Greetings, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Chitubu. Chitubu chizere ne content. Chitubu chisinga apwi. Chitubu chine content yakavenekwa ikawongororwa kunzi aiwa content yakodzera ngechiconsumer nemunhu akaita kunge iwewe ndosaka uri pana pamuzvara nhasi. Saka kana uchangotanga kutibata zvamanje hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded like this one andakuigirai panapa. Mastains akapiwa vanhu enhano nemusangano akutorwa nehurumende pari kupwanywa. Mastains akatengeseranwa pachizivano nana sabhuku ari kutorwa. But inini manje nyaya yacho yandaya nayo panapa yakuti pamastains ayaye anga akapiwa vanhu enhano akazotanga kutengeseranwa zvichienda zvakadaro. Umwe mbaazotenga stand yake mbavaka imba yake avaka imba yake one room asati akugara ipapo. Umwe akambauyawo mbavakawo ipapo akugarawo ipapo uye achiti ndakande pangu panapa. Saka uya yakatengeserwa pekutanga uyawe akuita sei akuti ko iwewe wechitu chibva pana pande pangu uya ari kuti apa ndepangu. So pakaitika inonzi double allocation kuti vanhu vakatengeserwa stand 1. But nyaya yazonetsa manje akatengeserwa pekutanga azoenda kuna Samuronda. But Samuronda ina handisi kufara nezviri kuitika. Ndoda kuti munhu abve patena. Zvikanzoda ndite sei zvikanzi aiwa itai kuti munhu abve. Samuronda munongoziva kuti Samuronda achibaba zvinhu zvacho vachati aiwa tomusota bhadhara 2 waya munhu vabhadhara 2 waya Vakutumirana Nyuchi. Nyuchi imba dzatanga kunoataka. Iyi nyaya iri kupisa zvamanje manje. Pandaiona nyaya ndambofunga kuti nyaya yekunyeba. So I had to take time and to make a call kuna Samuronda kuti Samuronda confirm this story kuti ndechokwadi, and Samuronda vaconfirma. So what I'm going to do, I'm just going to play you clip. Big up to Uncle Saint TV. Do panda wano clip iri. Aiwa maximum respect. Aiwa chibaba chedu Uncle Saint. Aiwa ndewedu sokutodaro. Saka thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Rega tipinde munyaya yedu anditika. Tinzwe kuti aufa. So apa chachakuitika manje ndechekuti vanhu vanogara paJen Bye vakazoudzwa kunzi nyaya dzenyuchi dzika idzi munhu atoita izvi ndi Samuronda. Batai Samuronda ndachi fast. Samuronda mbva wabatwa mbva wauya panzvimbo. Uncle Saint wari panzvimbo. Ndo pakatangira nyaya idzi. Saka Samuronda ari kuti imimi makatengeserwa taurai munhu akakutengeserai tiposte chinyuchi ikoko. Ini ndinofunga ndikangobirwa chete aiwa ndakanobata Samuronda muchaona zvenyu ende vanongofuti vanoda kutumira nyuchi. Very soon. Okay, rega tinzwe video. Then kana ari kune handa indoda ngotransfer ndakaisa kune handa tine mamatches tikutaura nezveko pano da kutransfer nyuchi dzoenda kune handa boza ava isi mhosva yavo ka mhosva ndeyakavapa asi mhosva ndeyakavapa ini ndoda akavapa ndoda akavapa kungosvifta so mana kuda dide sei inga kutaura wani kutaura wani sasa tine yakusena nditi kana imimi dzaya muchembere mwandipostira anditi kungofona 2 minutes kana ana mama vandipostira phone 2 minutes straight out. Asi nyaya iyi kwaitasvika vakaita zvekutamba kana vari 30 vanhu venehanda vakakupai vachiti apa vachibva pa uyu futi vachiti apa ndichapedzesa ari 30 kuti bozi ndikazitenda unoruma dzinongodumaka ndikadzingo. Samuri kunzwa ava momza vari kunzi ava vana mhosva momza ndo vakatengeserwa pechi2. But chiri kunetsa manje ndechekuti momza vasida kutaura kuti munhu akavatengesera ndiani muri kuona. Saka Samuronda ari kuti aiwa imimi sasai kuti makatengeserwa nani panapa. Then ndoposta nyuchi ikoko ende nyuchi ndedzangu ndototaura nadzo kuti maya endai munoruma munhu. Cobra forces attack nyuchi dzakanoataka munhu anditika. Ndo mawana nyaya iri kuitika kudzara sekwa extension. Aiwa vari kupisa baba. Pari kupisa rega tifambe tinzwe mujana. Kono mara izvo ndandakaita dzimwe mara. Ini ndinoita basa randienda bhadharo. Iwe ukona for example. Iwewe ukapiwa stand sezvakaita pana double location.
handiti postendi postendi inini zvandabhadhara zvinoita iwe kana ukarwadza nestendi yako wakazondipa mari inini handikwanisa kuzopishinura ava kana vauya usiku ndenda ticha corruption so inini ndinoti akapa stendi handiti apa handiti akapiwa apa tionesana kana zvichiita ndopishinura kana zvisingaiti nongoti akapa stendi ndakutanzveni nzomba kwako wozori kushandisa vanhu ndidapera iri mechi rangu riri pachena harina kana stress harina inini handakana stress naro so ndanotora ndanotora mama ndo chielede kunokandi vanosimuka ndoneyanda unotaura kuti zvamakaita ukasii ende motaura nasamuronda because makambomushandisa mukasambhadhara ende titone mamechisi edu saka wese ari kuachii ndakaitirwa double allocation ndiri kuposta handikumira apa uposta saka apa panyuchi roda kumbobvunza uri kubata wese akaita ndakapiwa sati kuti nyuchi idzi mukoma can you confirm kuti nyuchi dzinowanikwa mumba the day before yesterday ndakanosvika panapa inini ivo muchemberi vakanga vauya kumboko vachitanzi pane 3 nyuchi here dzakatanga kupinda mumba ndobva vauraya vachingotonga mwedzi umbodi dzinotenderera then from there vari kuti dzakazowedzera serious vari kuti nyuchi dzakazorese vari kuti nyuchi dzakazowedzera dzawedzera saka pavakazoya kumba wechichitobva tazoya kumba tichatoona tichadausota wairi apo titogadzira wairi bozi muchemberi kuti vari pamusoro apa nanenge iri pana musoro apa vane mameasurements yavakazoita the accurate measurements yekuti masinzi anyatsomira zvakanaka nemunhu angakutira kutsanangura vamwe vari kumashure vamwe vari kuita sei but chisinei ndo nyaya yanga iripo zvamanje manje panapa handitika so vari kutsanangura kuti nyuchi dzibaya dzakauya pakauya 1 nyuchi yapinda mudheni yapinda mudheni mbva dzaita 3 dzaita 3 mbva dzazowanda mbva tazopisira tai mumba tapisira tai mudheni nyuchi mbva dzaita sei mbva dzabuda tairaira tichingodzikira nyuchi dzakaita sei dzakanodzoka futi ava haiwa unozati samuronda uda kupedza corruption ka I think pane kumwe kwandoda kuzovatuma kuti vambonosota nyuchi hanzi kana vanhu vese vakanzi vakapiwa double allocation ndiri kubata 1 by 1 aiwa samuronda ma1 saka kune vanenge vakabirwa futi masini ka chimbonotrayawo samuronda varapa vanongotumirawo nyuchi saka rikati tinzwe conversation that happened between me and Samuronda when I was asking him kuti ko Samuronda aufa masina ndezvechokwadi here zvinhu izvi let's play tinzwa kuti aufa saka hanzi chiko paimba apa ngatimbopedza inyaya yemba iyi hanzi chiko chii chakaitika pastenda pastenda apa nyaya yakaitika ndekuti pakapiwa vanhu vairi then vanhu vairi vapiwa havana zvito zvakaitika zvekuti vanhu vanzi vakazochinjwa masenzeri ikoko wenso umwe wacho ndobva auya kwandiri zvikanzi nyaya iripo ndekuti pastendi pangu papiwa munhu ini ndabvapo indikuda stendi yangu ndakavaka 1 room yangu ipapo munhu bapiwa stendi abva asitanga wako yake imba kumberi so but ndiani akatanga kwake asvika ndini ndakatanga kwake ipapo sikatoziva pakusonza paskenye ndepemumwe okay we ndipe mari yandiri kuda ndiri kupi kugadzirirei muda chii ini ndinokutemba ibhozi dzamunoita dzakawanda tichiona zvamuri kuona zvinoita ndezvipi ndikati ano rega ndimbopa example timboposta nyuchi ka1 boza nemuno ndakanyarara anofunga kuti handigoni kuzviita but kusada chete dzakawanda dzatinoziva tauri munenge makawanda zvenyu takanyarara saka zvavanoona zvavajaira kuona ndichiti ndikagadzira munhu anokwenya zvekuti anokwenya zvekuti akakwenya nyama yesara muzvigumo especially vanenge vaba vanenge vavhara vamwe vasingadi kubhadhara shwereti vaye vanongoitira utsinye kunyanya matsotsi kuti anongosvika paona munhu otomurowa mutorera mari kana ungoponda munhu zina vanhu vajara kuona yes but zvekuti ndinozokupostira zvekuti munhu wese manje chero asina kutadza kuti anozviona zvandakavaita panyuchi apa havanombozvifungira saka ndakazoti pandakatotaura mai vacho ava vakatofunga kuti ndikutamba but munhu akaona zvichiitika manje munhu wepanext pamai vacho ava nenyuchi vatakapostira nyuchi ndiye akakuadhira kuti adhirita rona paraitwa izvezvi manyai kwasamuronda
ndakaona chinzi ndaona muchitaura kuti hanzi ini ndakatopiwa 200 mari mwezuro ayo ende handipotse ende ndakapiwa 200 ndova ndadya mari uya yakonfirma zvikanzi Anyuchi takadziona zveshuwa dzitoripo handowana takadya mari ndapiwa mari yemunhu ndodya mari iyo kuti ndigadzire munhu akapiwa pastand ina handisi kuziva kuti munhu uyu pamwe munhu andotoziva muarea ndinotoziva kuti munhu andowirana nambuya vangu infact manje inopera mushe reyo inopera mushe ana mhomza wangu ndakangowati amuchemberi ndasamboziva kuti mimichi munowirirana ichamwari dzenze paareas ndangogadzira munhu angu achiti ndaningirwa stand yangu saka isi mhosva zvakafanana nekuti inini munhu akachiti ndabirwa ina handibvunza kuti wabirwa ndingai handidi zita remunhu chete indogadzira mbavha because mujenya wangu inopera wega mbavha handina basa nekuti ndechirungu ndechindia ndechikarati ndodisciplina mbavha chete chiranga mapenzi zvekuti inini ndozonzogadzira mbavha mva ndozoona ayo mbavha yandagadzira ndipashon java ndotozoziva java yati akutaura kuti wandikwadza shamwari saka manje munhu akagadzirwa anoziva sei manje kuti ndozvaitika anoziva anotozviziva zvichienderana nekuti tamugadzira by which way. Because for example toti iwewe pauri papa pawabirwa mari yako kana ndakukugadzira namato acho ndichigadzira mujenya yacho ndotokudza kuti right iwewe unotaura zita rako kuti ndinonzi DJ Holly ndinogara pa 4477 ukadoma kurimuka phone number dzinoti 07 chaku chaku anditi ndabirwa motikari yangu Benz nemaplate anoti AEW chakuti chakuti akaba motikari yangu izvozvi mota yangu ndoda kuti muzare Nyuchi kana kuti motikari yangu ngaitaure kana kuti motikari mangu munhu anokupinda mota mangu mese ngaakwenye kana kana asina kudzoka nezvinhu zvangu ngaagara akadaro. Right, mawani pakaipa pakashata. So that was the conversation that I had. Conversation yo yakakura, and I'm gonna break it into some parts and then ndozoposta futi. But let me know what you think in comment section. Kuti vanhu vakurwira mastenza ari kupwanywa. Mastenza enhano akutengeseranwa amawani because towards my elections vanhu vaipiwa mastenza. Vanaipiwa vamwe vachipiwa matitle deeds kunana Epworth vanhu vaipiwa vaipaswa. Saka isusu mayouth taizoti tikapiwawo manje tisataona kuti stand ndoidiwe nini moms pane stand panapa uya mutore stand todya mari zvedu tonodhakwa netumbwa tapedza kudaro manje ndomawani akuzoitika. So let me know what you think in comment section. Ndosamuronda ava ndomaworks avari kuita. I'll make sure and I'll try my level best kuti ndambovaunza panapa vombonyatsotaura nyaya yavo zvizere timbonyatsovaziva. And ndakatoshamisika pandakataura navo kuti Samuronda ndibishop wechurch and anotori nesangano ravo ravanofamba naro. So mawani pakashata saka tichauya navo tonyatsokurukura nyaya dzizere tonyatsonzwisisana kuti chii chiri kuitika handiti. But pane guhwa randaona yet to confirm kuti hanzi hurumende yati chimbomirai zvokupwanyira vanhu dzimba. Hanzi chimbomira zvokupwanyira vanhu dzimba saka tinenge tiri safe kumastenzi edu enhano kuti chiri safe. But yadeuka vamwe vakaita sei vakatopwanyira kudhara vamwe vatori panze saka mawani. But zvamanje manje vati chimbomirai handitika. So that was the video randandokuigirai mongoonawo zviri kuitika. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scene tiri kuti bye for now ngatisangane muvidhaje rinotero.